kweshimanga kuita manga kuiwe kwaka kumurura akangodi akangodaro vanhu kadzi vanyanya kunosumudzirwa naJehovha Mwari mukati muupenyu hwavo maringe nedzidzo. Ndaona vanhu vanga vachinodzidza, vanhu vainoratidza kuti vakanosiyira chikoro pasi pasi, asi ndapiwa naJehovha Mwari tinoona kunoti vanhu vanosumudzirwa mudzidzo. Vanhu vanyanya kuda kunodzidza vakatenderwa naJehovha Mwari, vakapiwa mukana yokunodzidza uye nekunopasa, munonzwa mufundisi, vakanowaniswa mabasa. Asi Jehovha Mwari vanonditi cherechedzaone, ndanocheredza ndikanoona kunoti dzimba zhinji dzavapostoro vaAfrica dzanga dzichida kuzonopazwa naSatani weupombwe, asi zvakanowandira kuvakadzi nokuda kwokunoshanda mukati memabasa. Munonzwa mufundisi, mweya mutsvene anonditi shoko iro rinokumbirirwa, ndokuti anopiwa ndichinoona kunoti vakadzi vazhinji vangaida kunodzidza asi vazonowaniswa mabasa, vangaida kutadza kunochengetedza dzimba dzavo nekuda kwokunoshanda. Jehovha Mwari akanizarura achinoti vaapostoro vaAfrica vanofanira kugara vachikumbirira dzimba dzavo uye vanofanira kutya Mwari uye zvinofanira kukumbirirwa nemunhu wese. Ndaika mufundisi, ndo shoko ramweya mutsvene randapiwa, mungagare henyu pasi kuna mufundisi Njofu. Vakadzi kuenda kumabasa kwakanaka sani zvere. Amen. Kuenda kumabasa kwakanaka. Kana mukadzi akaendawo kuchikoro futi zvakadii futi zvakanaka. Kana anga asina form 4 kamisa form 4 zvakadii. Asi akazoipa ndechekuzonotseruka kana zvinhu zvanaka muAfrica yedu. Kuti ndimoona kuti varume vacho tisuka varume vacho tisinoda kutora kwada kuti chipedza form 4 woita form 4 yako wopedza form 4 yako inosa baba ndoti anochinda form 5 ndaika ida form 6 mangwana enda kuuniversity kati nda kucollege andika wazowana basa zvaitawo zvakadi zvaita zvakanaka. Wakukanga kuti ndindakakupa mukana upi uyoyo muAfrica yedu. Saka zvakanaka kuti sevapostoro vaAfrica, dzimba dzevapostoro vaAfrica dzichengetedzewe. Vakadzi muchidzidza zvakanaka izvozvo, muchienda kumacollege kumauniversity kupi muchiita makosi zvakanaka zvese izvozvo, asi muchichengeta murayiro wani? Muchengeta murayiro waMwari muAfrica yedu. Ndokuti hatisungiriri vakadzi kuti vakadzi vasaende kuchikoro, ndokuti hapana murayiro waMwari wakadaro sani zvere. Asi vakadzi vachitawo zvakanaka muupenyu zvichibatsira basa rani? raMwari, zvichibatsira mhuri dzani? zvichibatsira mhuri dzedu muAfrica yedu. Vachichengetedza futi chinamato chani chavo tiri kubatsirwa nevatungamiri muAfrica yedu. Saka zvakakosha izvozvo vakadzi batai ipapo. Mweya mutsvene unotaura kudai nemhaka yokunoti ukaona pachito zvichitotaurika, mweya mutsvene pane zvaunongochita zviri mberi, kana pane zvaunongochita zvakadarika kumashure, kana pane zvaunongochita zviripo pakati penguva ipi. Mweya mutsvene unoona zvakadarika zviripo nezvichadii nezvichaitika muAfrica yedu. Saka take note, batai papi, batai ipapo nevarume vacho zvekutike kare. Haikuona kuti wanga uri ndamboti nini cherechedza ishoko rokudhailuta handizoka dzidziso yomurando waMwari Paul Majawei muAfrica yedu. Totenda reverend nevarume vacho. Haikuona kuti waichaira uchichaira muofisi mazuva ekutanga muAfrica yedu. Mwesero zvaitawo zvakanaka, munhu ungochaira kuchikoro pakoropo uchipukuta uchipa shefu tea, mangwana ndiwo unonga wakupuhwa tea wamawo shefu sani zvere. Watakaona kuti mukadzi wewe ndakaroora hachaiti, tautanga hwamakompleni kusabata iko zvino mukadzi wangu iko zvino kweshimanga ndinobvunza kuti koindamanga kuiwe kwakangomurora akangodii akangodaro. Mukadzi wangu mazuva ano vatungamiri handipozviwisisi, nyange kubika kwacho zvinongoita kuwanzwa mvura. Muti wacho unongochingwerera mvura dei, so mvura inenge iri uko, mafuta ari kupi? Iwo wakuzviona muAfrica yedu. Ukaona murume watanga kuona mistake pamukadzi wako kuti hagoni kubika hagoni kuwacha, wanyenga, wadwa negirlfriend. Ndotaura chokwadi honestly muAfrica yedu. Ukaona wakutanga kuti mukadzi wako watanga kuona kuti haasi kweshamanga ari kubika sadza mbodza, muriwo waari kubika wakanyanya kuibvisa sani zvere, aisa munyu wakadi, wazviona sei nhema, wava nemwe chii, wava nemwe mukadzi, wava nemwe girlfriend muAfrica yedu. Ndakasvika kumba ndikadla sadza ndikati
ndabika papa zvikandi mama ndikati very good excellent mwabva yedu mwabva yedu ndakudi papa zvimwe zvanana zvisina somera zvakadi pane maka zvaitwa namai correct kosa ine mai asikari akari mwana imi vasikana imi kamuchibika kana iri sauti yenyu muise shoma sandi zvere asi ndinobika izvi ndi mama ari kuvimbo maingatipa excellent ndambokwenda nomukadzi wangu mwabva yedu asi dzimwe dzengu wacho wati hazvisi nyatso kuita zvakadi asi zvaitwa nemukadzi zviri right ndokunamata kwachinji koko kuapostoro weafrica haimwe mukadzi wangu hakushimanga mukadzi wangu azodai muzambirika waka wakaribesa iwe bado ane problem waonei mavura yedu tiri kubatsirana tiri kubatsira zvikuitagwa nechi zvikuitagwa nemweya mutsvene mavura yedu ina achaprofita hangu nguva dzaita vakomana vachaprofita maybe unaprofita magara obva adi obva apedzisa asi tatirega tingobatsirana sandizvo here vakadzi itai basa renyu varume tiitawo basa rani basa redu mumba mogara nerudo mumba mogara nerugare kudzai Jehovha kudzai Jehovha ya mufundisi inzwi ramweya mutsvene ranotizarura richinoti ya Jehovha Mwari watibatsira Mwari watirwira sePumula district naika ndapiwa naJehovha Mwari chinoona kunoti Jehovha Mwari wanyanya kunobatsira vanhu uye nekunovasimbisa kuti moyo yavo ive nechidokwa dokwa chokunamata Mwari. Munonzwa mufundisi ishe vanondipa shoko rakanodaro asi ndanonzi naJehovha Mwari cherechedza one ndaona mutumwa Pauro mwaZviwaafrika achinosvika panzvimbo ino ndaona pachino nakurwa zvinhu asi ndachinoona kunoti zvachinoita sokuti angari mabhegi nedzimwe mbatya dzavanhu. Mweya mutsvene akandizarura achinoti ya mufundisi potai muchibatsira vanhu kuti vagone kufamba mumurau yaJehovha Mwari uye vagone kutenga zvinhu zvepamurau kunyanya pamabhegi anotakura magamendi. Ndapiwa naJehovha Mwari chinonzi vanhu ngavatenge mabhegi machena akarwa nomuranda waMwari Pauro mwaZviwaafrika Afrika yedu. Ndapiwa neshoko ramweya mutsvene zvakanodaro ndaona muranda waMwari Pauro mwaZviwaafrika achinonakura zvinhu zvanga achinonakura zvanga achinobvisa achinoti izvi hazvitenderwi muapostoro weAfrica izvi hazvitenderwi pakunamata kwaapostoro weAfrica asi ndanyanya kunopiwa naJehovha Mwari chinonzi vatungamiri ngavanyanye kutenga mabhegi emurau varege kutakura mabhegi muzvimasechewo. Jehovha Mwari vandipa shoko rakanodaro. Unonzwa mufundisi ishe vanonditi mozo dzidzisa vatungamiri saizvozvo mungagare henyu pasi mufundisi. Ndapiwa neshoko ramweya mutsvene kwamuri maimambosumuka mune magilasi ongu imimi ndotenda ndikubatsira. Mweya mutsvene andizarurira kwamuri ndapiwa neshoko ramweya mutsvene naJehovha Mwari ishe wanditi Mwari wakunzwira itsitsi Jehovha Mwari wakubatsira nai ndapiwa ndichinoona kunoti muri munhu ane dambudziko asi dambudziko riri munonzwa muchiuno menyu muchisunga muchita zvokuti munochekwa muchiuno chenyu ishe wanga achinondipa shoko rakanodaro. Mweya mutsvene andizarura achinoti mugare mvura Alpha naOmega kwamazuva 3 nai moteurirwa navatungamiri kekupedzisira kana okwana mazuva 3. Ndapiwa naJehovha Mwari chinoona dambudziko iroro richinopera dambudziko richinoganurwa. Jehovha Mwari anzara achinoti Mwari wakurwirai Jehovha Mwari wakunzwirai tsitsi naika ndoshoko ramweya mutsvene pamuri mungagare henyu pasi Afrika yedu Afrika ndo mashoko amweya mutsvene andazarwa naJehovha Mwari nokuda kwenguva. Kudzai Jehovha.